Ah, mahwani baba. E, unoziva kuti ndakati ndichibuda mutakishop baba ndakabata tutumbiya twangu tu kudai so ndakatoherereka zvekudaro ka. Shamwari, imwe mai yanga yatobva kakuya padheni pangu nezuro wacho kunoshandirwa ka. Yakangoeri kana yabudikira shamwari. Apa chikombera ka anga abva kutondipa mbanje ka. Ndabhema apa ziso riri redhi ka. Ha baba, ndakazongoti ichisvika mai iyeye ka. Ndikabva ndangoti haa madzimai, mudzimu unoera wakagumbuka ka ipapapa. Ndatoroteswa zvichinzi Africa yakuda kuparadzwa ka nekuda kwehunhu huri kuita vana veAfrica ka hwekudhakwa. Saka matembe andatenga aya kaya ndakutomboenda nawo ka kukirawa ndombonomanamatira ese kuitira kuti vese vanomwa hwahwa ka vachabva vaora mwoyo nawo. Ah, saka vakatozvibhilivha here mukoma? Ah, vanorambira ani? Ndakabva ndatotengwa ne10 dollars ka zvikanzi endai munowedzera madzibaba. Vakatoti tengai iri whisky chaiyo kamunatsoteurira kuti zviite. Ah, baba, hatisirisu takauraya Jesu isu. Ngavatisiye timbofurafura ka. I remember futi ka rimwe day ka baba. Mai Bridge maya vanga vakachaja ka. Ndichinosvika padheni kudai so zvikanzi dzokerai kwamanga muri. Hapana yandasvika kumba kana 1 dzeusiku ka. Ah, ipapo panga patoshata ka. Ndakamboedza kuda kurizina nemunhu so ka. Ah, ndione kuti haa asi kutomboda. Ah, ndikazongoti ah, okay. Ndikandiro kaka jaketi rangu nepahwindo kandirove pasi. Ah, ndikazongoona munhu akuvhura door achidedzera ka kuti pinde uko. Murume mukuru asinganyari. Iwe Shomore, madzikisiro ekuita doro aya okudurura mumusena here kana kuti kuita kukakaira? He? Haikona kumira kuti azvibo here iwe? Wazwa? Haa, murege ambonwa. Handiti ari kushandira 16 here mukomana uyu? Musiye anwe. Hanzi ka catch them young and teach them how to do it ka. Haa, inini yangu yanga iri hombe manje. E, munoziva gore randapinda ka kuMelbourne uko kauko kwedu kuAustralia uko ndakange ndichigara hangu pachechi paichengetwa marefugees ka anenge asina pekugara ka e, tichipiwa porridge rewheat ipapo but haa wifi yaive free zvekudaro ndaibhilivhisa boys e, munoziva kuti ndaidanana neumwe mwanaka wekuharare kuglenlon uko aiti akanditi tumira piki soka ndaienda ka pane imwe hotel ka ndonyatsotora maziko picture anenge akabuda kuitei ipapo ndobva ndamutumira ah baba gava rakazodambura musungo baba he mumwe musi akaita live video koka ndopa yakadaira yega nemistake ka akutoona ka nditori palaini reporiji pachechi yeroma imagine boys Hadoro riri kunaka iro varume. Ndorokupiko irori? Mwana dhedza ndewechirungu munozviruza izvi imi makajaira kanyu maroga mugumbo munhu une 25 cents unodhakwa wakaita bhoo Iwe iwe ka kumeso kwako kuno mapomopomomo ikoko ka. Aiwa kani vakatsukunya. This is men's day out ka. Imbosiyai zvenyu zvekutsomana nemwana izvi. Isusu vamwe tichitobuda ipapa paka hatichatomwe futi. Dhamureta dzinenge dzakutopenya patiri ka. Ah, but life zvainozomboitawo futi sometimes. Haa, mahwani. Haisi rimwe gore takatatengesa mapunu edu musika muye noyanga machindewo ndaitamba nawo. Ah, tadii pai zvikanzi rori yafa vhiri dombogadziwa kamu kwakuzoende korara pabhata pai saka isu manje tikati aiwa isu takangwarira pataundi tingadozvikoneba zvekuenda korara pabhata isu tande kumatute ai kwakusvika pai bhuturegi tambirani bhuturegi tambirani nzondora dzokugocha nzondora dzokugocha tichindoja tichindoja kwakubowa zvimwe zvimambuya tikatohoko zvikazitipe ma 20 tende tese kuumba kwakuzvipa pai tichisvika kuye takamboiteiko kundosvika nokukutuka nenge takafa bakani unoziwa takazomuka makuseniyo ka kwakuboya mari tichiribe bhutsu tichiribe mabhande chaiwo tichiribe tese tiri watatu haa iwe mudharewe usataura uchidaro zve siriyasi here aye tata kutunirwa hembe dzese bakani apa nguva yekuenda koroorika yange yatodarika kare kwakuda kubvunza kuti vanhu vemumba muno varipi zvikanzi mumba ba muno muroji haa takaperewa mhanduwe kwakutozobhodokera wakadzi tasvika kumusha tikati takabatwa nomamdhirobha tichibva kuharare haa idi hwii idi gogogo Oh, dhedha. Saka ndo dherere ramakadzoka kumusha uko musina ana sendi nhai. Aye, Oda regi. tata kuti unoziva Imbondidirira hembe kagirazi nimboti dha. Apa kuenda yange Ipapo chaipo mwanangu. Kwakuda Wabva kubvunza vanhu mumba muno Oh, varipi. ndopamukawanikwa Zvikanzi mumba ba muno muchinondirova dhedha. muroji. Ndakubvunza Haa kuti takaperewa rori mhanduwe. rese. Kwakutozobhodokera Mazodiro wakadzi mega tasvika sei. kumusha. Inga ana Tikati mai takabatwa vakatenga nomamdhirobha magumbeze tichibva wani. kuHarare. Ndipo Haa idi handiti. hwii. Ya, Idi Oh, gogogo. dhedha. Ipapo chaipo. Ndipo ndakazokubanzura kapaino chitanda. Ukapedza mwedzi miiri usingakoneba kubata nomanzere yako. Ndayabanzura banzura. Ndipo futi pamukaudza mhodzo kuti kana zvandaita zvakubhowa rova mabude uende kumusha kwenyu. Ya, I'm sure ndipapo chete. Eh, elder regi. Imbodirira wakadhedza glass vamboti dha. Vamorovawo wechirungu. Nawo mana. Hovo, hovo ndipapo. Haa tagonetsa mwanangu. Isisu ndozi katsukunya kaini. Katsukunya kabodzi kwete kairi. Handibhemiyo ba handisi chimonera ba inini. Ini ndotuka kaini. Kudhakwa ndakadhakwa zvangu ka. But zvopera mushe here izvi? Kana neniwo blaz ndiri kusensa danger apa. Muri kuwirirana here guys? Haa maya sefi bho zvekuti. Ah, kuenda ndakazomboita rimwe gore dhedza. Ah, Ndakazoti dharikeni rangu karichibuda musaga ka zvekudaro richitotaura mhosva yaro senyaya waiziya. Ndichanoburitsa foni waiziya. Ndakanoritadzira zvenguva iyoyo. Ndichanoshinga once pai pai. Ndakanobaya record waiziya. Zvese zvaraitaura ka vandangoti forward same time kuna Mhodza. Bva ipapo ipapo. Oh, ndazvitaura ini. Oshomori, haikona kudandoba. Watii? Haa ndakaritadzira dharikeni rangu dhedza. Ndakanoona doro rese richiti gwa kupera musoro. Inini ipapo ka ndichanosvika pangu yangonoti suduru suduru. Ndakatonorova mabude. Kungoti bedzi unomhanya mira unzwe ndine nyaya ukandipa chance ndinodhraivha mushini wacho ukandipa peni ndinozunza maneti acho.